zira vhangeri. Ashanda matiri tobva taponeswa, kana kuti ground robva rabudisa zvibereko, zvibage zvotobuda, nzungu dzotobuda, dzaibva, Kristu otanga kudya. Izvo ashanda matiri atiparidzira vhangeri rake kubudikidza nevashumiri vake. Taizotenda kwaari, zvakaitika paActs chapter 2. Tatenda kwaari, tobva taponeswa, tochitanga kupupura vhangeri rake. Mweya yedu yakudya vhangeri rake, iyewo akudyawo vhangeri riri patechiripupura. Kristu akutodyawo chikafu pane pachidya mhuri yake. Haleluya. So zvichiitika kuti varume vaizoshanda, vaizodikita kuti mhuri idye naivo vadye, zvaizoitika pana Kristu kuti Kristu aizodikita kuti mhuri yake idye, isu akanyorwa mubhuku reupenyu kana cheche yake, naiye azodyawo vhangeri rake. Haleluya. So Kristu kwemazuva ose upenyu hwake, kusvika nezuva rejudgment, Kristu anenge achingodikita bedzi mavatadzi, kubudikidza nevashumiri vake, achipinda pese pese achiparisa vhangeri. Zvatiri kutoita izvo ndichiparisa vhangeri iri, Kristu ari kutodikita kuti iyewe mutadzi, iwewe ndiwe nyika kaiwe, ndiwe ivhu, ndiwe ground kaiwe, ungotenda kuvhangeri ratiri kuparidza iri raKristu, wotende kuuya kwaari. Paunenge wauya kwaari, wauya nekuti Kristu adikita kwauri, akushanda. Paukuuya wane zvibereko, waivhu rabuda zvibereko. Paunoponeswa payapo, waivhuka raita chibereko chaibva. Paunenge waponeswa payaka, wane zvibereko zvaKristu, wakuchidyawo vhangeri raKristu mani. Kristu anodikita kuti uuye kuchechi yaKristu, kuti utende vhangeri raKristu. Kristu anotodikita. Haleluya. So kusvika judgment day richisvika kweupenyu hwake hwese, judgment day richisvika, Kristu achanga achidikita. Murume, isu varume tichange tichidikita. Haleluya. Zvakanzi nyika ichakuberekera minzwa norukato, iwe uchadya mumiriwo yemusango. Zvakanzi nyika iyi ground iri, earth, ichabuda minzwa nerukato. Ende apa yabuda minzwa nerukato, ndo maari kunzi ashande kuti awane chikafu. Adamu, utsinye hwacho hwakaitirwa so. Asi huri utsinye hutange utsinye punishment iyo, but yaitwa salvation, yaigadzirwa kuti iuye mukati matiri panguva yeNew Testament. Minzwa, rukato runoparidzei? Inoparidza antikristu, inoparidza mavhangeri antikristu, inoparidza zvivi. So rukato kana kuti minzwa rwaiparidzei? Antikristu, mavhangeri antikristu kana zvivi, uye rwaiprofita. Rukato rwakazopfekedzwa Ishe Jesu Kristu paakarurwa pamuchinjikwa. Andakaperekedzwa korona yeminzwa, akaperekedzwa ngowani yeminzwa kaKristu. So minzwa yaingoparidza, minzwa yazo yachipfekedzwa Kristu auya, ende tinomuona achipfekedzwa paanga akurerwa pamuchinjikwa. Minzwa yaiparidza antikristu nezvivi nemavhangeri ake. So Kristu auya kushanda pano panyika, aizosvika pano panyika iri minzwa yega. Nyika yakazara neminzwa. Isu vatadzi kana kuti chechi takazara nezvivi zvaantikristu, takazara nezvivi tichiraramira muzvivi, takazara kuti nevhangeri raantikristu. Saka paakauya vanhu vakamuramba, vanga vakaguta nevhangeri raantikristu, vakazara kuti aizosvika pano antikristu akabata umambo. Saka akasvika Kristu, akasvika akatourawo pamuchinjikwa. Antikristu akanga ane simba, akabata muvanhu. Haleluya. Kristu aizoshanda achibayiwa, achishanda kuti abvise vhangeri raantikristu muvanhu. Vakakurira kumusha kana vakambofudza mumba ndoziva kuti kunzvimbo dzine minzwa nerukato ingwavaira chaivo, injada. Ikoko unorohwa, utsemurwa pasi petsoka nemhangara. Rukato mitatonga ichikuhaka nzeve inde senge chabvaruka nepakati, wahakiwa. Asi nzvimbo dzakanaka kadzisi nzvimbo dzinovaraidza idzodzo. Kana wakapusa unobva nezuva rimwe unobva ikoko wangwara kunzvimbo dzine minzwa nerukato. Izvo Kristu auya pana izvo achishanda kuti abvise rukato, because kuti ukwanise kurimaka panzvimbo dzine minzwa unotobvisa, unototanga kutogobora. Izvo pauri kugobora ukwanise kurima, unotogobora uchibayiwa. So Kristu paizouya achigobora zvivi matiri, achibvisa mavhangeri antikristu, aifanira kutobayiwa. Saka tizoona Kristu achibayiwa pamuchinjikwa. Ndokwakanga kutori kushanda kwaKristu kwacho ikoko, kuti matiri mugova nezvibereko. Haleluya. So Kristu anouya munyika isu vatadzi, obva abayiwa nezvivi, obva abayiwa nevhangeri raantikristu, obva aurawo pamuchinjikwa.
zvanzi uchadya zvekudya zvako neziya rechiso chako kusvikira wadzokera kuvhu, nokuti wakatorwa kwariri, zvauri guruva uchadzokera zvekuguruva. So Mwari apa vachitaura pamusoro paAdhamu kuti zvese zvauchadya nekudikita. Wapedza kudya wadikitira wodzokera kuvhu, nekuti first Adam anobva kuivhu. Murume akafomiwa kana akaumbwa naMwari akabva kuvhu, nokuti akaumbwa neguruva reivhu. So apa Mwari vangu akutaura pamusoro perufu rwaAdhamu rwepanyama, kuti Adhamu aifanira kuzofa panyama, physical death kana third death, aifanira kuzofa panyama. Saka tizoona Adhamu anofa panyama, ende vana vake isuwe zvaro naAdhamu taifanira kuzofawo panyama. Saka muchiona kuti hatikwanisi kufa takazonamata kuti Mwari hatidi kufa panyama zviite, Mwari munamato yambofa akaunzwa, nyama yedu inotongofa chete. So kuna Mwari harisi dambudziko, tinofanira kutofa. Asi Mwari achiunza rufu rwepanyama aitounza solution, nekuti pakufa ikoko ndokwapane salvation yedu isusu sechechi. Haleluya. Tichifa panyama, Adhamu achifa panyama, varume achifa panyama, izvi zvaiparidza Kristu. Kristu ndo aizouya pano panyika, orarama ari muna Jesu. Murume anonzi Jesu ozova iye aizofa rufu rwepanyama, physical death kana death number 3. NdiJesu. Adhamu achifa panyama, ndiJesu aizouya ofa nguva yeNew Testament, obva afa panyama kuti chechi ive nesalvation, chechi ikwanise kuponeswa. Jesu afa, Kristu aizomuka nezuva retatu kumweya, ari mweya. Amuka nezuva retatu, chechi yotanga kuponeswa mweya wayo. So rufu rwaJesu pamuchinjikwa rwakakosha pasalvation yedu. Hatikwanisi kuponeswa pasina rufuru. So rufuru tichiriona tonaso kuti Mwari akatitira utsinye taifanira kurarama nekusingaperi panyama. Mwari akatotigonera, because nerufu irwo rwakaunza salvation. Kuseri kwerufu rwepanyama irwo kune salvation. Haleluya. So Yesu pano panyika tofanira kufa. Ako chiko chatingararamira vanhu panyika chingavaradzi chatingada kuramba tichiraramira tiri. Kudenga ndokune upenyu husingaperi, kusina marwadzo andi Kristu, kusina kutambudzika kwatinako nekutambudzwa kwatinako. Haleluya. So chitori nebasa kuponeswa kwomweya wedu. Hatori pangwavara uyo anorarama asina vhangeri, anoda kurarama panyika makore akawanda asina vhangeri raKristu, ndava akafa mweya wako chakandodza remoto. Uyo akatokomborwa uyo ari kurarama pano panyika izvozvi ane vhangeri raKristu, mari kunyange akafa mweya wako unoponeswa nezuva rekupedzisira. Haleluya. So chinhu chinototyisa kuti munhu ararame panyika asina vhangeri raKristu. So chatinofanira kutonamatira kusi kuti tirarame panyama yedu iyi kwemakore akawanda, asi kunamatira kuti mweya yedu iponeswe. Ndava kufa kunotongouya ende kuchauya kana nguva yangokwana, kuita kuti kana kwazouya kufa rufu rwepanyama, third death, mweya yedu inenge yakaponeswa nezuva rekupedzisira. Mweya yedu inogara pachigaro chaMwari. Haleluya. So murume anobva anzi uchafa. Zvirokwazvo murume anonzi Jesu tinomuona achiuya achizofa. So nyama iyi iguruva iyi ichatongodzokera kuvhu, nango zvoita sei, inofanira kudzokera kuvhu, ndokwa yakabva. Nyama iyi haisiyo ichatongwa nezuva rekupedzisira, chichatongwa munhu womukati, munhu womweya ndo achatongwa nezuva rekupedzisira. So apo painzi pacharira hwamanda, vapenyu, vanhu vomuka, hadzisi nyama dzedu dzichamuka idzi. Nyama yedu haisiyo ichamuka. Kuna Ezekiel 37 kuya haisi nyama yaizomuka. Kuna Ezekiel 37 waingwa mufananidzo chete, waingwa mufananidzo wemapfupa wevanhu vaimuka, waingwa mufananidzo, hazviri kuti vanhu vaitomuka. Waimufananidzo zvinhu zvaizoitika panguva yeNew Testament. Mweya yedu ndeyaizomutswa kubva mukufa. Sedu isu vari muchechi yaKristu yakatomutswa kubva kumufa, tava vapenyu. Haleluya. Nezuva rekupedzisira mweya yedu inobva yamutswa zvakare, inova second resurrection, rumuko rwechipiri, inova eternal life, upenyu husingaperi husingagume. Ndo rumuko rwaitaurwa rwaiprofitwa namuprofita Ezekiel. Kwete rumuko rwenyama, nyama yatoora zvatopera. Nyama iyi hainei nekuponeswa. Mwari iri kusiwo kutonga haanei nenyama iyi, haina basa nyama iyi, kana yatofa zvarova.
Haleluya. So chine basa mweya wedu munhu womukati. Ndo watofanira kuti ndakabuda tichienda kuchechi, ndo watofanira kuti tichindira yeye kwete nyama yedu. Iyi chaparara. Kunyange ukaigondera sei, asi mweya wako usina kugondera kana usina vhangeri raKristu, ziva kuti nemusi wokutongwa uchaparara. Uchakandwa remoto. So chakakosha kuponeswa kwemweya yedu. Chakakosha munhu womukati. Haleluya. Mwari apedza kupa zvitarafu zvake, Adhamu akabva atumidza mukadzi wake zita rinoti Eva, nokuti ndiye amai vevapenyu vose. So Adhamu akabva atumidza mukadzi wake kuti Eva, nokuti Eva ndo akanga ari ndo amai veisu vose vari panyika panyama. Uyezve Eva ndo mufananidzo wechechi yaKristu yaizova amai vedu isu vakazvarwa patsva pamweya kana vakaponeswa mweya. Haleluya. Jehovha Mwari akaitira munhu nomukadzi wake nguo dzamatehwe akavafukidza nadzo. So Mwari aona because anosvipa anonge achitaura naAdhamu naEvha nenyoka. Vanhu vakanga vakapfeka nguo dzemashizha. Mwari ndobva kuti hazvina kunaka kuti ndivasiyire vanhu ava. Ndivasiye vakapfeka nguo dzemashizha. Chirega ndivape imwe nguo inenge iri nani kudarika vakapfeka. Ndokubva vapa matehwe emhuka. So matehwe aiparidza zvinhu zviviri. One, matehwe aiparidza kana aiprofita kuuya kwaizoita old doctrine pakuuya kwaMozisi. Because old doctrine yakanga iri kureva zvipfuwo zvopisirwa kuna Mwari. So matehwe aiprofita kuuya kwevhangeri old doctrine raizofukwa nevanhu kana raizonamatwa nevanhu ichinzi ivhangeri. Then matehwewo zvakare aiparidza kana kuprofita kuuya kwevhangeri rechokwadi kana kwedehwe riri nani rinova vhangeri rechokwadi anova Kristu. Kristu ndo yaizova mhuka kana gwayana rechokwadi raizorawo pamuchinjikwa. Raurawo pamuchinjikwa segwayana rechibayiro rezvivi zvedu. Raurawo pamuchinjikwa. Tobva tafuka dehwe raKristu kana vhangeri raKristu. So dehwe iro raiparidza vhangeri raKristu repamuchinjikwa kana vhangeri raKristu rerufu rwake pamuchinjikwa. Raizofukwa nemweya wedu. Rakanga riri vhangeri rinani kudarika vhangeri remashizha. Vhangeri remashizha raNdikristu harina kwarinotisvitsa. Asi vhangeri rinani nderaKristu ndo rine kwarinotisvitsa. Ndo rinotisvitsa kudenga kuna Mwari. Haleluya. Ndo rinounza salvation mukati memweya wedu. So Mwari akabva vapatehwe vanchipfekai. Vanhu vachirarama nematehwe zvaitoparidza kuuya kweold doctrine zvichiparidza kwevhangeri rinani anova Kristu. Haleluya. Nekuti kuti pane nedehwe pane mhuka inofanira kunge yatofa. So Kristu ndo gwayana raizofa kuti pave nedehwe. Kristu ndo aizofa kuti pave nevhangeri raizoita kuti mweya wanhu iponese kuti mweya wanhu inge ichifuka igare isina kushama. Haleluya. Zvino Mwari akati tarirai munhu ava mumwe wedu zvaaziva zvakanaka nezvakaipa. Zvino zvimwe angatambanudza ruoko rwake akatorawo zvomuti woupenyu akadya akararama nokusingaperi. Naizvozvo Jehovha Mwari akamubudisa mumunda weEdheni kuti arime ivhu raakatorwa kwariri. So Mwari akati vanhu zvavadya muti kuziva zvakanaka nezvakaipa vatongwara sava Mwari. Hino hazvichaite kuti varambe vari mugadheni rino reEdheni kavachibuda mugadheni rino. Kana chechi yangotenda kuvhangeri raNdikristu chete, chechi iyoyo inobva yatobudiswa mugadheni reEdheni kana inobva yabudiswa muchechi yaKristu. Munhu akangotenda chete kuvhangeri raNdikristu, munhu iye anobva atoramba zvevhangeri raKristu reNew Testament. Anobva atoramba zvevhangeri raKristu riri muNew Testament chechi, hadi kana kurenzwa. Munhu iye anobva atobuda, haachatodi kana kuraramira imo. Haleluya. Ende munhu kana angotenda kuvhangeri raNdikristu, Mwari haachada kumuona padhuze naye. Ndava munhu iye angwarisa, anobva mudzinga padyo naye. Nekuda kwei? Pachinambo chokuti munhu anga achipupura nezveukuru hwaMwari. Mwari, ndinokutendai neupenyu hwamakandipa kuburikidza naIshe Jesu Kristu pamuchinjikwa.
munhu anenge angova busy, I declare I want that, this is my season, ndoda izvi, igore rangu, gore reminana, munana wangu, zvinhu zve zvakungonamatirwa ndezvenyama, ndava munhu angwarisa. Mari mane vhangeri risiro raandikristu, angwarisa, avhengedzera. Mwari ananga kukakatiranwa muchechi nezvimadhara nezvana zvisina kukwana. I declare ndoda ichi ndechangu, ichi ndochida, ndoda murume, ndoda zuva Mwari anenge apa njada panguva yakaoma nevanhu vachiti vari muchechi. Vanhu vangwarisa. Zvino Mwari kuti asanetswa nevanhu ivo zvavanoita, anongovadzinga wabvisa papresence yake. So vanhu vanova kutamba ngororombe dzavo vachitamba vachiti vari kuchechi, but Mwari asiko asinei navo. Chavanenge vachitongoita kuitira havo vanhu noise, but Mwari asinei navo ende vasiri pana Mwari. Hallelujah. So church yatadzira Mwari kuburikidza nekutenda kuvhangeri raandikristu, yakabva yabviswa presence yaMwari, yakabva yabudiswa mugarden Eden. Mwari ndokubva ati zvino kuti munhu achireka kudzoka zvakare kuti azodya muti weupenyu, because munhu Adam naEva dai vaizodzoka kuzowana access kumuti weupenyu vaibva vararama zvakare kuti asepakutanga obva vararama nekusingaperi. Ngatichivabudisa, tavabudisa, todzivirira kuti vasadzoka futi mugarden Eden. So Mwari anoita sei? Naizvo zvakadzinga munhu akaisa makerubhi maviri. Makerubhi anongoparidza machief angels aMwari. Machief angels aMwari aiva matatu: Lucifer, Michael naGabriel. Satani paanopanduka hake Lucifer ndokubva anzi Satani, kwakabva kwasara maviri aripo kusvika nezuva rekutongwa, ndo anenge aripo achitungamira dzimwe ngoro dzese dzaMwari, ndiMichael naGabriel. So Mwari akabva aisa Gabriel naMichael kuti varinde naMichael kuti varinde garden Eden, kuti Adam naEva vasadzoka. So imechanism yakaiswa naMwari kuti kana chechi yangotadza bedzi, mutadzi angotenda kuvhangeri raandikristu, Mwari wakaisa mechanism yakuti munhu iye haazove neaccess yekuya kuvhangeri Kristu muNew Testament. So ngirozi dzinobva dzadzivirira so kuti chechi iyo isafa yakaparidza mairi vhangeri raKristu, ndo yakangoparidza vhangeri raKristu inobva yadzoka pana Kristu kana papresence yaMwari. So inobva vana Mikaeri vanobva vaita kuti machechi iwo asava nezvizaruko zvevhangeri raKristu, so anenge achingoparidza mavhangeri enyika ine mashizha. Saka muchimaona machechi iwawo anovashumira vaandikristu haafi akaparidza chaKristu kana zuva rimwe chete. Izvo ndo basa rana Mikaeri naGabriel kuti imi paridzirane mavhangeri erufunda, makaramba mavhangeri aKristu, imi makaramba vhangeri raKristu roupenyu, chiparidzirana mavhangeri erufu, hamufe makava nezizaruko zvevhangeri raKristu, paridziranai zvenyika izvozvo. So vashumiri machechi vana vachingoona zvenyika, vanhu vemachechi vana vachingoona zvenyika, kwete zvemweya zvakabatwa naKristu pamuchinjikwa. So machechi wafi akava neaccess kusound doctrine yaKristu, yakafirwa naKristu pamuchinjikwa, inova vhangeri remweya. Vanenge vangori faya kumavhangeri enyama, vachipanana muteuro yekuti vaone mabasa, vachipanana muteuro yekuti varore. Ndo mavhangeri avana vachiparidzirana enyika asinei nekuponeswa kwemweya yevanhu. Ndava basa rana Mikaeri naGabriel ndokuti vanhu ivavo kana machechi asava nevhangeri kana access yevhangeri raKristu, nekuti vakaramba vhangeri raKristu, havadi kunzwa vhangeri raKristu. Then Mwari akabva aisa murazvo womoto waitenderera uchidzivirira nakuprotecta garden rese kuti nhengerekete vana Eve vasadzokera. Vakada kudzokera noku moto uyu waibva waenda iko, kwada kudaiwo zibanga raita rari zimurazvo romoto raingotenderera. Izvo sword iroro kana murazvo womoto waiparidza vhangeri raKristu. Vhangeri raKristu rine mechanism yarinaro rekuti kana chechi yariramba kana kuti munhu ariramba, munhu iye azombofa akava neaccess yevhangeri iro, kana chechi yaizombofa yakava neaccess yevhangeri iro. Nekuti zvinoitika ndezvokuti chechi iyo inobva yatanga kuitwa kuti irambe ichiparidza mavhangeri asinei naKristu, asinei nezvakabatirwa zvakafirwa naKristu pamuchinjikwa. Zvoita kuti vanhu vese vana vachipinda mumachechi imomo kana muchechi iyoyo mweya yavo haiponeswi. Wese angopinda mweya wekobva wafa, wozova yave kukandwa remoto nezuva rekutongwa. Munhu kana kamupadzira vhangeri raKristu saizvozvi akariramba, Mwari anobva angoita, Kristu anobva angoita kuti munhu iye asazova neaccess yevhangeri ro zvakare.
paanorinzwa achingoritsema achingoriramba, zuva rekutongwa richiuya, mweya wake ubva waparadzwa. Haleluya. So tatodai tinenge tapedza bhuku kana vhangeri raMwari. Tichazobata hedu Genesis chapter 4, but mavhesi wari matatu ndatanga kuparidzawo. Tatodai tatopedza Bhaibheri rese, tatopedza Old Testament book yese. Kumwe kwese kwatakuenda kwakungwa kudzokorera kwezvatangodzokorera zvatataura. Izvi ndo zviri mumagwara ndaverenga, ndo zvinosamaraiza Old Testament book yese kana Bhaibheri rese. Haleluya. Zvekuti vhangeri ndiKristu. Vhangeri ndo aizova muridzi wechechi. Kristu ndo aizova muridzi wechechi. Ndo aifanira kuzonamatwa nechechi. Ndo aifanira kuzopupurwa muchechi. Chechi inonzi ndeyaMwari, inonzi iri kunamata vhangeri raMwari. Haleluya. Ndinoimba hama dzangu marapika, ndoimba hama dzangu munashe, maponeswa nezuva rinonzi nhasi. Asi hazvina kukwana bedzi kuti ungoti iri ndo vhangeri randaitsvaga kumakore ose kana vhangeri raKristu rechokwadi. Wobva wagara wakadaro, worega kutenda kwariri, kutendekera kwariri uye kurarama mariri. Ukafa wakadaro kana kuti kutongwa kukauya mweya wako wakadaro sina kutendekwa vhangeri iroro, mweya wako unokandwa zuva remoto. Ndava chinoita kuti mweya vanigoponeswa kuti wanzwa vhangeri rakadai raKristu, wotenda kwariri zvakaitika paActs chapter 2. Wotenda kwariri, wabayiwa mwoyo nevhangeri, wotenda kwariri, wabhabhatidzwa muna Kristu, wabhabhatidzwa muna Kristu, wogara muchechi yaKristu uchidya vhangeri raKristu zuva nezuva kusvika Kristu auya kuzokutora nezuva rekutongwa. Haleluya. So ndo mukana wako kutiza nyika, ndo mukana wako kuuya kuvhangeri raKristu, ubhabhatidzwe nemuzita raKristu, wozvarwa patsva semwana waKristu, mweya wako uponeswa. Haleluya. Tinotenda Jehovha Mwari nevhangeri ravo, tinotenda nezvavatendera nekupa nekudzidzisa matiri. Sechechi regai tinamate Jehovha Mwari. Ishe, ndinokutendai, ndimi vhangeri rakauya richipupurwa naMwari. Ndimi vhangeri raizofanirwa kuva pasenda pechechi. Ndimi vhangeri raifanirwa kuzopupurwa papulpit. Ndimi vhangeri raifanirwa kuzobuda mumuromo yevashumiri avo vaizozviti vashumiri, kwete rimwewo vhangeri. Imi chete ndimi vhangeri raifanirwa kunge muchizopupurwa. Ndimi vhangeri raifanirwa kuzotendwa nechechi kana nevatadzi. Imi chete, nekuti ndimi vhangeri, kwete mamwewo mavhangeri. Ndimi vhangeri rechokwadi rinopa upenyu, rinoponesa mweya yavanhu. Mamwe ese mavhangeri efeki, mavhangeri enhema haponesi mweya yavanhu. Anofadza nyama dzevanhu asi asikaponesi mweya. Imi ndimi vhangeri risingafadzi nyama asi rinofadza mweya. Ndinokutenda nezuva rinonzi nhasi, netafura yamatigadzirira, tafura ingaine kudya kumweya kwakaisvonaka, kwaita kuti mweya yedu irambe ichiponeswa, irambe ichikura mamuri, ichirambe ichikura mukuziva. Ndinonamata tichiti vose vamakanyora mubhuku roupenyu vanzwa vhangeri renyu, dai vabayiwa mwoyo nevhangeri iroro, voita zvakaitwa nevanhu apo Peter akasumuka akaparidza paActs chapter 2. Aparidza vanhu vakabayiwa, vakati zvinotoita seiko Peter zvawatiparidzira Kristu? Peter akati mototendeuka, mobhabhatidzwa muna Kristu nezita raKristu, morarama muchechi yaKristu. Vanhu vakatendeuka vakabhabhatidzwa ndokugara muchechi yaKristu. Haleluya. Tinotenda Mwari, tinotenda nezvawatiitira. Amen.